Naitwa Angela Jimu, ndiri mutori wenhau anoita zvekutora mapikicha, ndinogara muHarare muZimbabwe. Basa rekutora nhau harisi nyore, kunyanya kana uri munhu anotora nhau ari mukadzi. Sezvatinongoziva dzimwe nguva tinosangana nemapurisa. Mapurisa anongokuona pamwe unenge uri wega uri munhukadzi asina mumwe anayo. Vanobva vaita ndingati vanoita kakudherera so. Saka vanongokwanisa handizoti ndingati kukuataka here kana kuti kungouya kwauri vongokuvhiringidza kuti usaite basa rako nemazvo. Saka zvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo mubasa redu. Uye zvinhu zvinotishungurudza kwazvo. Dai tawana mvumo yekuti tinge tichiita basa redu tisina anotikanganisa nekuti tinenge takatorejestwa titori nemapress cards ekuZimbabwe Media Commission. Asi mapurisa dzimwe nguva haakwanise kutipa mukana wekutsanangura kana kuvaratidza makadzi edu. Havanenge vasina basa nazvo, vanenge vachingotivhiringidza kuita basa redu. Inini ndine muenzaniso wakaitika kwandiri gore ra2014. Ndiro zvinonzi zviya zuva randisingakanganwi, manga muri muna August. Ndichitora mifananidzo pane vanhu vaiita demonstration. Asi vanhu ava vairatidzira vari peaceful, vakanga vasingaite zvebvongambvonga kana zvenoise. Saka inini ndakaenge ndichitora mifananidzo, mapurisa ndokutanga kurova vanhu. Ndokubva ndateera kwavairova vanhu vachitiza. Ndasvika ikokoko mapurisa ayaya vaandiona. Ndokubva ndavaratidza press card yacho, vamwe tumba vandiregera. Vamwe vacho vakazouya, ndokubva vatanga kundirova vagotora press card rangu vagorikwachura. Vagondisunga, vagondisa mahandcuffs even. Vagonditora neni, vagonditora, vagondiendesa kustation. Ndikanoswera ikoko ndisina kana mvura, ndisina kana rubatsiro rwandawana kana chikafu kana chii. Ndakatozobva ikoko kodza kumafo kwane lawyer rekubasa kwandaishanda range rauya kuzondinunura ikokoko. Saka ndomamwe matambudziko anowanikwa. Ndinoziva vanhu vakawanda vakasangana nematambudziko iwayo. Even gore rino tinoziva vamwe vekuNewsday vakasangana nematambudziko ekungotanga kurohwa nemapurisa. Vekutanga kurohwa nemapurisa vasina zvavaita vari pakati pekuita basa ravo. Saka zvinhu zvinotishungurudza kwazvo. Ndinoda kutenda sangano rinonzi Zimbabwe Lawyers for Human Rights. Vakandibatsira kwazvo, vakandipa gweta raikwanisa kundimirira rapanyaya yangu. Ndinovatenda zvakare nekuti vakandikwanisa kunditumira kuti ndiende kucounseling. Ndikaenda kucounseling ndikanobatsirwa ndichitaura nezvakanga zvaitika kwandiri. Nevamwe vanhuwo vekubasa kwandaishanda vakandibatsira kwazvo. Saka ndinovimba kuti mastructures aripo. Vanhu veZimbabwe Lawyers for Human Rights kazhinji vanota reach out to you kana uchinge wasangana nematambudziko akadaro.